watorara here ndokuti sori chimuka akatimboti mazuva awanda tisinomboita sori unono. Munotogonawo kuti sori kana makutoda. Aiwa ndoona mazuva awanda ndakakanganisa sori chimbomuka izvi hazvina kumbotukana takatukana takapopodzana bati takatukana kupi takatukana rini ndikuti sori ungakubvunzai kuti saka ndewama naye here uyu kutotukana. Aiwa ndikuti sori ndakachiita ndati sori asi izvi hazvina kumbochitawo ichasuwa ndatosuwa hazvina kumbotukana asi ichi chakachiita chakabvuma kunzi pinda apa chibva chatobvumupinda. ndozvandikuti sori haichaite kudaro noti mwoyo wangu ndo wakaita problem muromo wakataura muromo wobva wataura bva wadiwawo saka iye chinozongopindawo nongoti chiri chakabvumazve ndozvandikuti sori asi mumba muno machina achombokanganisa muromo ndo ndingati utsamwira hako asi icho chiregererewo mumba medu muno mubedroom unochitsamwira hakoko unotsamwira ko muromo tiri kucheneko but ichi chimba muno machina kana kumbotuka izvo hazvina kutombotukana asi ichi chaibvumirei kuchita ndozvandikuti sori kani ha ngatichimboti mazuva awanda tisinambodangokusuwaiwangu ndangokuregererei zvangu asi handichazviiti so I love you baby.